zvakaita henyu tinokutendai zvikuru tinokuchigamidzai muchirongwa maisamba show chirongwa chamanga makamirira nhasi tiri kuno kwamurape kwaseke nyaya iri pano mukuru muwanano ndiani imi sevanhurume munoona sei wanano pane anokosha here kupfuura mumwe hamuna anokosha kupfuura mumwe hapana anoda kuti mwana wake ave mbavha hapana anoda kuti mwana wake rive dofo tese tichida kuti vana vedu vavewo madhokuta vange vari maticha hapana tese takakosha ndomboenda pana mufundisi madiridze makakatanwa imari yaya anobva kupi kuti munhu ane mari ndiye anosumudza musoro vanhu vanofanirwa kubatsirana hatifaniri kugeja kuona kuti uyu ndiye akakosha here uyu ndiye akaita sei dai zvaibvira mari yaingoti kana ikauya mumba yoiswa patebho dambudziko riripo nderimwe chete isusu sevabereki tisu tinozosanduka kana waita mari waakutanga kunzwa kuti ndini ndatova mukuru ngaimbosvika kuna mai chiwai kuenzana kuri nyore here nzwisiso pakati pevanhu vaviri vari muwanano inonetsa nenhau yekuti mumwe achateerera vatete mumwe achateerera sekuru ngatinzwananei iyesu takatanga kuwanana tiri vaviri vanozouya ava aiwa vanozouya zvavo asi pataitsvetsvana tiri mumurodhumu taitsvetsvana tiri vaviri vateereri nevatariri nyaya iri pano chikurura majasi zvino isu tinoramba vanoti a chirongwa chanhasi chakanaka ichi baba mukuru wekumhangura ndo vanoita tsika iyi amai guru vekumasvingo ndo vane tsika iyi isusu tiri kuti iwewe unoitei nenyaya yatiri kutaura pano hamusati mamboona here kuti munhu akamboenda kana kwamai ake anoyatsamwa kana kuti akaenda kwasisi vake anoyatsamwa imotozonetsa namba menyu kuti iwe muramu wako anombokudza chikwe iwe mukaenda uko muna yamachinja mudhu handiti ko ndo nyaya dzechokwadi dzatiri kutaura kaidzi saka ngatitarisanei nadzo handifani nokuuya mumba nemudhu yekwatete mumba munofanirwa kugara mune mudhu yangu baba vakaenda kwasekuru vavo nyange vakanzwa zvavanzwa havafanirwa kuuya vaine mudhu yekwasekuru vanofanirwa kuuya nemudhu yemumba medu muwanano umu mune mumwe anozobva panzvimbo kana munhu wabva panzvimbo zvoreva kuti wanano yenyu haisisina kumira zvakanaka ndipo paunoenda paya onodya zvekumakwato zvekudzimba kwevanhu kana wadzoka kumba kwako wakuti nhaimi hanzi makazoti zvakati nhaimi hanzi naatete pano pakauya vanhu mukasavabikira izvozvo maichisamba dambudziko rinobva ratanga parazotangira futi ndepekuti handigone kunobvunza vatete vaya kuti vahanzvadzi venyu vakauya vachiti chandinogona chete kutsamwa nekusungirira chokwadi chisina kugombedzerwa munhu wese akatoomerwa haikuna kuenda matakura mhiripiri kuti chichanozodyira sadza uku ko mukasazonobikirwa ko mukazosvika kuine mukaka imumatakura mhiripiri munozoita sei mufundisi munoiona sei nyaya iyi chandiri kuona ndechekuti murume seyatanga tichitaura anogona kuenda kumba kwavo onotaura nehanzvadzi yake yagara isingade muroora zvaanototaura anotongotaura zviri negativhi chete hapana kana chimwe chete chakanaka chaanotaura pamusoro pemuroora wake saka manzwira nzwira akaita mashoma isusu vaviri tikanzwanana topanana zvigaro zvedu kuziva kuti baba ndomusoro wemba inini amai ndiniwo ndiri kutevera vamwe anotaura voti hanzi baba ndobhareta hanzi pakazoita umwe mudzimai akati a ini nditori chipini chiya chiri pamusoro pebhareta kureva kuti madzimai anenge asingatodi kuita sei kukundwa tine nzvimbo here musarudzo dzevanhu vavira nekuti kana vanhu vasvika pakuroorana isusu kana tichangotsondora kuti wakaroorwa nemurume asina chinhu iwe uri kushupika sitereki dai anga ari john zvinobatsira here kuti tikonyodze munhu iye apinda muwanano kuti timudze noti chimwe chinenge chiri chokwadiwo kuti onaka anongodhakwa ndosaka taiti usaroorwe naiwe wazvionaka asi aroorwa kawe topaita sei ndoda kuedza kutaura kuti baba vakaita chipfambi vakabuda mumba chipfambi chinoparadza mhuri mai vakaita chipfambi chinochengeta vana asi chababa chikaitwa chiri kutoparadza vana ndoda kuti nditaure ndichidaro
Chokwadi chisina kugombedzerwa. Hanzi baba vakaita chipfambi avafunge vana. Asi chipfambi chamai chakanaka. Hanzi vanouya nechikafu vachipa vana. Munoiona sei? Tinenge tichiri pachirindo here nhai vadikani. Dzidziso yedu ndeyekuti gumbo kunze, gumbo mba, zvinouraya. Kune urwere kumba nyika ine mazino. Azvipe vana makuriro akanaka. Chinombounza chipfambi mumba chii? Mazviita. Chinounza chipfambi mumba kusagutsikana nemumba mako. Munhu gutsikana nemurume wako, gutsikana nemudzimai wako. Kazhinji kachona ukachena machenama uri mumba, murume anogona kubuda oenda. Asi ini samai ngandirindirire ndigare anodzoka. Hanzi garai henyu baba anodzoka. Zuavu. Hanzi zuva kudai hanzi vachadzoka. Irakadai. Iwo baba vanombenda ndichada kuti imi baba mutipindure. Hanzi baba ana baba vakachena mirwa vanoenda. Ndozvamunoita hakusi kutiza mhuri here? Kana mataurwa komunodii kuenda kuchechi. Nokuti hanzi munoenda kupfambika. Ndo chiri kunetsa kapa nete. Kana kutanga imwe project yekuti haya kana ndiri pabasa rangu iri. Andi pfungwa dzangu dzinofamba zvakanaka. Sei sarudza yacho iri yekunotsvaka mumwe mukadzi. Nekuti ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti mutotsenza mumwe chete. Vakakanganisira namba. Varume variko mazvano vakaenda kuchikoro. Anosvikotori my sweet. My sincere apologies. I'm sorry. Asi kuti tiwane mukadzi anoenda kumurume achisvikotaura the same thing kuti ndine urombo apo ndandaita overreact. I've hardly heard of that. Saka isusu tine zvichienda kune mumwe munhu anokwanisa kusvikotaura kuti I'm sorry. Apa ndakanga Mati ngandiitaure chokwadi ndataura chokwadi. I'm sorry ndapisa hembe yako ndine urombo. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Hanzi ikoko kunosvikonzi sweet, sorry. Ndapisa hembe yako kumba amai havataure izvozvo. Vanoti kupa chimwe chikonzero kuti aini yamakatenga yaishande muchechi. Ndakakudzai kuti tenga steam iron. Imuri kutenga danda reaini nai. Inini ndakamirira kuti munhu anonzi mukadzi ndiye akakosha kudarika baba. Baba ringori zita ramuri kutaura kuti tinofanira kuvapa chinzvimbo chavo semunhu wokuti asashorwe pabhava nevamwe. Hongu vanongonzi baba ndiwo musoro wemba asi taura chokwadi mai chisamba. Tiri kutambudzika mukati medzimba umu. Baba kadai akaita mari haana chaanofunga kuti ndoita pamusha. Baba tarisai musha wekuti baba pamwe vakatorwa zvaona nyadenga vakaenda. Pakanga pasara mai pamusha apa musha unosara uchingopenya zvinhu zvakarongeka. Pakasara baba unongoona karodhi kanongobva kugedhi chete kachinopinda pamba. Hapana chakamira mushe mai chisamba. Baba ava kana vaenda kuna namarwe uku. Chokwadi vanonodyiwa kusara musoro chete. Hakuna chavanodzoka nacho ikoko kana vakanzi switi. Marwe yada kuti bhegi rese risare ikoko. Vadiwa tariri nevateereri imi munoitonga sei? Imi muri kuiona here iri kutaurika kunoko? Kusimura usine chokwadi dzimwe nguva unoona kuti mabatirwo aunoitwa akasiyana nekumba. Kumba ikoko kunenge kusina kana sofa asi unoona mai vachipeta peta kagumbizi kugadzika pakabhenji. Kuti murume awane kakamfoti chete chete. Asi kumba uku zvinogona kunge zvisingatoitiki izvozvo. Even ukaona murume auya sevanonwa hwawakauya anwawa akadhakwa paya. Chaanongosvika kumba chinoita kuti sadza renyu riko kitchen uku. Asi kana waenda uku unotoziva kuti vachamuka vagodzisira sadza iroro kuti baba vaite sei? Vadye. Asi uyo haatombokwanisa kuzviita. Hatikurudzire small house ana baba asi tozoona kuti vanhu vache ikoko vakachenjeresa kuti vagone kutora munhu iyeye. Machoko makukutu! Chiri mumusaga saga chinongozvinzwira nhai. Kuimi mevana baba hamugone here kunotora sadza imi? Nekuti ongororo netsvakiridzo iri kuragidza kuti kana muri kuno kumusha zvakawanda hamuzvigone, hamuzviite. Asi kana maakumhiri kwemakungwa uku muri kubvisa vana kana mutambo. Kuti munhu akanzi endai munotora sadza uku
akanganisa here hongu tinodaka nokuti rudo munozivaka isati gone kukupai kuti dananai makadai dananai makadai madananirano yenyano siyana nditi musoro wemba anongozikanwa kunzi ndibaba saka munozoona kuti mukufamba kwenguva panonoita kakuwarairwa nekakufurirwa kana unopinda mumadzimai unonzwa mumwe achitaura kuti ini murume wangu kana achinge abva kubasa payday kana achinge asvika mari yese ndinomuti isa yese apa yese asi pamunenge mawanana paya munenge muchiti ndezvekuti tibatsirane asi murume apa akuchitotongwa nemudzimai wake munhu uya uchibuda mumba manje uchinoenda kunana vatachiti masmall house aya zvino kumasmall house paya mwana anogona kusangana one vatinoti maretain soldier vaya vanenge vakamboenda vakudzoka kunogadzirisa zvavakatadza wochibva wanoonana newe ipapo ndopaono ainirwa masoksi achienza uchitakurwa kuenda kubathroom nekunogezwa mazino zvese kana pakaitwa mistake mabanza zvataurwa zviya kunzi sori switch and nazo kunzi sori zveshuwa saka ndopanozobva pazotanga kubreaka up zvinhu zvedu zvazvo mashoko makukuti arutarwa nababa nyaya iri pano chikurura majasi asi mataura shuviro dzewanano chinozvitadzisa kuti zviitike kumba china imfundisi kugeza baba mazino kuita mudzimai haisi punishment yekuti ungatotarisira kuti gezwa mazino iwewe semurume kuti waita sei ndichakugeza mazino kana wava kurwara ndikawanavo dei raunosimuka uchinobika ndinofara kwazvo ndinyatsoona kuti baba tiri murudo vanondida ende tiri kubatsirana its not a punishment kuita mudzimai but zvinhu ndezvekutakurirana tichibatsirana tichiratidza rudo umwe achipukuta mapuleti neapo umwe achidhisha vana vakatogara rimwe ramazuvawo pavhiki asi isusu kurudziro iri pano ndeyekuti zvese zvatinoshuvira ngazviitwe muwanano nekuti zvinokwanisika zvinogona kuitana icho chinomboita kuti vanhu vaite sekufinhana seiko sekufinhana rudo rwaaindipa pekutanga runototanga kudzikira nekuti ini kana ndaroorwa ndaane maresponsibilities akawanda kwamarwei uko kunenge konakidza kuendwa chake kungomuka ogeza omirira kuti baba vaya vachauya ini pandichawa chamanapukeni ndichatsvaira mumba ndichadai waakuona pamwe ndichinhuwa diki tandogeza ndorara varume havana mwoyo murefu vakadzi vane mwoyo murefu muwanano vakadzi tisu takamisa dzimba dzese nochinzwa haiwa shingirirai ndozvinoita dzimba asi hatisati tambonzwa murume anoti mukadzi akanzi aita chipfambi anonzi shingirira ndozvinoita dzimba saka makakosha kupfuura varume aikona seti takakosha kunyange dai ndaikwanisa chaiko kuchinja tsika dzedu kuti zvinzi kana mwana ngaapiwe senemu yekwamai ndaitokwanisa mashoko makukuti ari kutaurwa hanyaya yacho zvino iri kukora muto saka ana mai vari kuti zvimwe zvandakuita zvakawanda asi isusu tiri kuti hazvingakubvisei pamvura asi isusu tiri kuti rudo rwenyu rwepakutanga rwamachemera ruya ruya baba kana vakupai rudo ngarudzokeka kwete rwekuti kana baba vakauyawo pedyo nemi kana vakada kufamba nemi kana vakada kukubatai rwoko vanenge vachitota simba rekudai kupukunyura rwoko kudai kubvisa rwoko kudai zviso munorupukunyurirei ndosaka muchiona kuti kana vanhu vakafamba vakabatana maoko unobva vangonzwa hazvi zvekumba izvi kwekuti murume anopfeka mafeso mumapendiketi ake paari kuda kumbundirwa nemukadzi wake hapana pandakambozvinzwa asi kuti vakadzi vane dambudziko rekuti paandinenge uchida kumupa rudo irworwo anenge aine mudhu dzamambotaura dziye anotarisa kusaidi ini ndaandada kuti ndinyatsomumbundirowo zvakanaka semumwe wangu vanoramba rudo rwatinenge tichivapa munhu wozogamuchira kumwe kwaanokwanisa kunopiwa rudo irworwo vanofuririka ende vanoudzana ivana baba kuti wasaririra iwewe hauna sei wekusaidi ana baba kutoenda kwakuita baba saka ana baba vari kubva vaenda vaenda ana baba pavakudzoka vada rudo rwuya rwekuti chiuya padhuze neni chiswedera pedyo neni ini pamwe mwoyo watosindimara watosviba kare amai chisamba nekuti ndinoenda kutoziva kuti baba ndohunhu hwavo vari kuita kunze ana baba vakutiza kwavo wagara vanongori nezvikonzero zvavo ivo zvavanenge vatsvaga mumwe anobva ati ndatiza nekuti mumba hamutsvairwi mumwe anobva ati ndatiza nekuti
ndikuda mwana musikana kana mwana mukomana atsvaga chikonzero chake. Science inoti munhu anogona kusandura nyoka chete ndi baba. Saka mukaramba muchingozvara vana vasikana, baba havana kusandura nyoka. Nekuti kana baba vasandura panobuda mwana mukomana. Saka iwo baba kana paramba pachibuda mwana vana vako vasikana, ndimoto wabvunza kuti baba kaunai mabasa muri kushanda. But vana vakakocha zvakafanana. Pabuda nuna dzakawanda. Asi isusu tiri kuti kana tanzwa shoko, kana tanzwa dzidziso, zviri kwatiri sedunga munhu kuti isusu togadzira sei. Nekuti ndiri kuzva kuti pane zvataurika izvozvi, tafamba munzungu dzevamwe. Inini maonero angu takupeta nyaya ndiye kuti Muwanano munhu wese akakosha. Nekuti sei ndadaro, handigone kugara ini ndiri ndoga ndigobara mwana pasina baba. Baba havagone kugara vari voga vagoita mwana pasina mudzimai. Vana mai nanambuya, tsika yekuitirwa zvinhu zvekuseri kubva kugadzirisirwa mugodhi nemwana wenyu kana kuti nemwanasikana kana nemwanakomana, monzi musatende muri kuparadza Wanano. Zvino mukaitira isu takura kudai tinozvikanganwa, teita kuzovatenda kuti maita kasamaita mugodhi wakaitwa uyu. Handitika mune manzwa neziso kutsinya kuti musatende. Saka isusu tiri kuti haikonai kubira Wanano yenyu. Tiri pano tese ndinofunga kuti mumba mune rudo, mune kuburirira kwakanyanya. Zvekukumbira kuti unomhanya next door kana tatukana, moenda munobvunza kuti ndoita sei ndatukana nababa anhingi. Ndinofunga kuti tikadzidza kuti tinogara pamwe chete, totaurirana pamwe chete dambudziko ratiri kusangana. Aiwa amai mwana apa ndakanganisa, aiwa baba mwana apo makanganisawo, tichitaura kuti ruregerero. Ndinofunga kuti ruregerero runotisvitsa kure. Iyo tsika yekuti ndinoenda kumba kwedu iyi, makambe kubvireiko kumba kwenyu? Makambo kubvireiko? Uku uri kurara zvako pamubhedha pako une chinda, akuenda kumba kwedu kunoumburuka pasi. Kana ma pamwe chete, iyoyo ndo imba yenyu. Saka ukanzwa uchine mweya kuti ndiende kumba kwedu, hausi kuziva kumba kwenyu ndekupi. Pauri ndo kumba kwako. Bhaibheri harina pariri kupatsanura murume nomukadzi. Ravana baba handei tinoita maresponsibilities edu sana baba. Inini ndakasikwa ndiri mubatsiri wako, maresponsibilities ndaako sababa. But inini ndiri mubatsiri nokuti Bhaibheri ndozvarinotaura. Mashoko makukutu. Kureva baba nevana kana kureva mai nevana kuti mai venyu ibenza, baba venyu ibenza, hazvina zvazvinokuvakai. Vanhu vanenge vachitopiwa manickname. Handiti vana namai ngatimbotorai muenzaniso kuti vari kuona chivhitivhiti vari kufara kungoti baba motikari dhururu. Kunzwa bad news auya. Handiti mazvionaka. Iwo mazita iwaya ekupananaya, musapanane mazita. Vana mangwana havazivi wamunosara naye. Vadikane kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri maisamba show kuno kwamurape chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi regai titore mukana uno kuti vatanga tichitandadzana navo madzidzei maonei. Makasununguka kutiridzira, makasununguka kutinyorera. Regai nditore mukana uno zvakare wekukutendai zvakanyanyisa nekutigashira nekuzokurukura nesu. Ndinoda kutenda vadare vedu vatyaira chirongwa zvine unyanzvi. Ndinotenda maichiwai. Ndinokutendai baba, dzimwe shamwari dzazouya madziona. Handiti ndinokutendai mufundisi. Zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndinhwenyu Dr. Rebecca Chisamba.